vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages tichingoti mangwanani akanaka kwese kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare namamwe maconfessions. Regedzai tibva tapinda mumaconfessions edu atadzoka takakubatirai. Confession yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbira kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. So inini ndiri musikana uye zvekare ndina makore 24 years ekuberekwa. I am in my final year at UZ. Mukomana acho kubva zvandakatanga kudzidzawo pa UZ kusvika pari zvino. Ndine mafriends angu anokwana iwo kuita maviri awo akashaika. One of the girl, she was going to another college, then the other girl, she was going at the same university where I am currently studying. Mukomanashi vasikana vose ava vari vaviri who considered themselves to be my best friends vakafa nekuda kwangu inini. Mukomanashi ndiri munhu uya wekuti I am very manipulative. I can manipulate anyone to do anything. Akazondirwadza ndeuyo akapedzera kufa because akazoita zvekucommita suicide, and I was the one who dragged and led her kuti ange achizosvika pakuzozviuraya nekuda kwemamwe masituations andakazomupinza maari. Mukomanashi inini kubva ndichiri mudiki ndakagara ndazviudza kuti I am only going to be sleeping with a man who is going to marry me. Zvino ndakazoti ndava kudzidza pa UZ ndikabva ndaona kuti mari yacho handina, like for me to do some of the things that I wanted to do, mari ndanga ndisina. Nanhasi uno mari handitomborina, ndotongoitawo zvekutongorarama nekungwavha. At the same time kuti ndinge ndichiita zvemashuga daddy, zvemablessa, ndanga ndisingade futi kupinda mubhawa. Worst of all, bhawa handitombodi kana kumbonzwa chinhu chinonzi bhawa. So what I started doing mukomana chinde zvekuti ndakabva ndachizotanga kumanipulata. Like ndiri munhu wekutoti from a very long distance I can even notice kuti munhu uyu ane iya yavanoti low self esteem. Saka munhu kana aine low self esteem ari very easy kumanipulate. Like I get myself really close to that person. Ndiri musikana akanaka mukomana. Like I am really beautiful. Most of the people, they do fight for my love and for my heart, but semunhu are very manipulative. None of those guys that spoil me, send me money or anything will ever get to marry me, because inini nditoriwo nema conditions angu, those that I set for myself, kuti murume anofanira kuti ange achizondiroora anofanira kuzova ari mbinga ine mari yekurevesa, not izvi zvekurarama nekungwavha. So when it comes to online dating, zvandinoita ndizvozvo mukomanashi. Ndine vakomana vangu avo vanokwanisa ivo kuita 4 vandinodanana navo, and ndichitotanga kutodanana nemukomana ndotomuudza kutoti inini zvemarriage ndikutoda zvemarriage zvekutodaro. Apa ndinenge ndichiitira kuti ange achizovimba neni, ange achizokwanisa kunditumidzira mari. Saka ndotoziva kutoti ningi uya ari kuSouth Africa akanditumidzirawo mari, ningi uya ari kuBotswana akanditumidzira mari, ningi uya ari kuUK neumwewo anenge ari kuCanada. Vanhu ivavo vari 4 kudaro vanonditumidzira mari yekuti I can even survive. Vanonditumidzira mari yakatowanda, mari yekutoti vanhu vazhinji vanotoenda kubasa havambokwanisi kuwana mari yakawanda kudaro. So mukomanashi, I am that kind of a person anogona kumanipulata masituations. Zvino ndinoti kana ndikawana my own victim, someone that I would want to use to manipulate to further my goals, munhu uya ndinowanzo kusaridza munhu wekuti anenge ari nyangerestone, anenge akashata zvekuti anozotovhunduka kuti so this girl, she wants to be my friend, nezvandiri nemadirwo awo andinoitwa nevanhu vane mari dzavo. Saka usually that person uyo anenge ari nyangerestone naturally will start to gravitate towards me. Mukomanashi, that is what I do. And ndinobva ndazochitanga kumanipulata musikana uya ndichitanga kumuchenesa, ndichimutengerawo hembe, uye zvekare ndichimudzidzisa kuti chii chinonzi kupfeka kuya kwekuti kana uchifamba varume vose kana vakakutarisa vanenge vachingonzwa kuda
kutora kuenda newe kunoita zvemubedroom, if you get what I mean. So mukomanashe, musikana uya wekutanga uyo akazokomita suicide ndozvandakamuita. I picked her up from the rest, ndokubva ndatanga kuita friendly naye. Akatovhunduka akatoti why me? Why am I this special? Because nezvauri, there are a lot of girls that want to be your friends, but ndikabva ndatongoramba ndichingomumanipulata musikana uyu. Zvino ndakachizotanga kumunyengera mashuga daddy. Zvandinongoita ndizvozvo, sugar daddy vakauya kwandiri like munhu uya anenge achiti ndinokuda, whether it's online, as long as munhu uyu kana achizoda kuti tinge tichizova ne-physical relationship, ndo pandinobva ndatanga kumudhampa. Uye zvekare I start giving my own excuses. So vamwe vacho ndinenge ndavadyira mari yakawanda, then ndinobva ndazongoti how about you date my friend. Saka ndinobva ndamuti if you are going to date my friend, then know kuti you have to be giving me something. Saka ndinenge ndava kutodya nefriend yangu kudaro. Saka this are the girl uyo wekuzozviuraya. Ndakabva ndazomunyengera mbinga iyo yainge yakatondudza kutoti yainge itori nemukondas, uye zvekare yaitova neimwe siki chamuvharo. Ndokubva ndatongoti ini panapa ndikuda mari, because mufesi wacho iyeye aiva neimwe mari yakawanda chaizvo. Mukomana chi ndakabva ndatongoconvinsa friend yangu kuti ange achizotanga kudanana nembinga yaya. Vakadanana mukoma, ndokubva azobatira pamuviri. Zvino akati abatira pamuviri kudaro, ndokubva azobatwa nevamwe amai avo vaigara muraini umo maainge achigara, vachiziva zvekare amai vake, achibvisa pamuviri. Iye anoti vakangokaruka vatovhura muruma ainge achigara, because pane zvavainge vachida kukumbira kubva kwaari. Ndobva vatoona kutoti ainge akatogarira chibhaketi atori busy achitogomera mwana, because mwana wainge wotobuda, but the baby was still very young, zvekuma 3.5 months chakadaro. Saka mukadzi uyayo hanzi akabva azozviona kuti ainge aita an abortion. Saka akabva azoti ainge achida kuudza amai vake kuti ndo zvaainge aita. Saka iye nekuda kwechurch, like they used to go to a traditional church, nongoziva kuti anenge ari machurch anenge aine mitemo yakanyanyisa kuwanda. That was when apo paakabva azoona kuti ainge aremerwa neupenyu. Saka akabva azondifonera achinditi shamari, ndo zvaitika izvi. Ndikabva ndati zvitori nani kuti uzviuraye. But honestly speaking, mukomanashi, I never thought kuti this girl she was going to do that. Pandakamuti zviri nani kuti ungozviuraya shamari, because life yako yatodhakwa. Ko iwewe wanga wambonyanya kupindwa nei zvokuti unosvika pakubvisa nhumbu? Hauzvizive here kuti munhu ukabvisa nhumbu unenge watouraya, kana kusungwa unokwanisa kusungwa. Saka akabva azopanika mukomanachi. Iniwo handina kutoziva kutoti munhu kunopanika kwaainge achazoita, ainge achazoenda onotestiwa ropa. Then akati anotestiwa ropa kudaro, ndokubva azobatwa ari HIV positive. So it was a lot for her. Ndipo apo paakabva azongofunga kuti zvainge zviri nani kuti ange achingokomita suicide. Ndo zvakaitika mukomanashi. Ende nanhasi uno ndiri munhu wekuti ndinongoramba ndichingomanipulata vanhu, and I don't even know kuti why is it so easy for me to keep on doing this. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Hanzi ndinotoita sekunge ndine shavi riri pandiri. Hanzi umwe musi ndakatombopfuurira umwe mukadzi wemunhu, murume wacho anoshanda sasecurity. Mushure mekunge vanetsana, ndokubva ndazotorana naye mukadzi uya, ndikabva ndamuti let us go so that you can have a good time and relax. So takabva tazoenda kune rimwe bhawa. Takati tasvika kubhawa rariya ririmo mutown umu, ndokubva ndatanga kumupfuurira kuti anga achinwa doro. Akati ava kutanga kudhakwa paya, ndopandakabva ndachizotanga kutaura nevamwe varume avo vainge vachida kundikecha, ndichivaudza kuti ndainge ndiri kumaperiods, zvainge zvisingaita kuti ndinge ndichiita bonde nemunhurume. Asi mukadzi uya wandainge ndiinaye ndakabva ndatomisa pamarket. Mukomanashi, mukadzi uyu akaita about 6 rounds nevarume vakasiyana-siyana. Haana kana sent raakambowana. Mangwana acho makuseni akamuka achindibvunza kuti naiwe
ko zvandamuka ndakaneta, and I still remember kuti ndakaitwa bonde nevarume vakasiyana siyana. Saka varume vaya zvinoreva here kuti vakangondishandisira mahara vasina kana chavakambondipa. Ndobva ndati iwe unozonyanya kudhakwawo, plus neniwo ndainge ndadhakwa, handitombozivi kuti ndakararwa nevarume vangani, but ndainge ndichimunyepera mari iyoyo ndaingotora. Then ndobva ndatongomuti enda nemunhu uyu munoita bonde, semunhu ainge akanyanyisa kudhakwa, and achirakidza kuti kana adhakwa ndozvaanenge achifarira izvozvo zvekurara nevanhurume. Ndakabva ndatomutorera an advantage. And that was the second message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini mukoma nashi ndoda kureurura kuti mukuromba kwangu kwandakaita ndakabva ndazopiwa mhiko dzekuti ndinofanira kuti ndige ndichizombopota ndichipenga. Ende kana ukasangana neni muCBD muHarare umu nguva iyo yekuti ndinenge ndichipenga, hakuna kana munhu anokwanisa kumbondiziva, kunyange zvikanzi ndasangana naamai vangu nyakundibereka. I doubt kuti my mom can know kuti this is her own son who is running mad. Chiso changu ndakaudzwa nagodobori avo vakandiyambutsa vakandirombesa kuti kana nguva yacho yakwana hanzi chiso changu chinotoshanduka, ndobva ndatoita umwe munhu. Saka the reason as to why ndinofanira kuti ndige ndichizombopota ndichipenga pagore it is because mweya wacho uyo ndakashandisa mweya wemurume uyo akafa achipenga, ndiye akazoshandiswa mweya wake kuti ange achizoitwa chikwambo. Saka ndo chikwambo changu ichocho chandiinacho. Saka ndinotoita zvekutotevedzera zvaainge achiita paainge achiri mupenyu. Chinongondirwadza mukoma ndechekuti hakuna chinhu chakaomarara sekuti apo paunenge uchipenga unenge uchitonzwisisa zvose izvo zvinenge zvichiitika. Like ndinokwanisa kutonzwisisa kutoti panapa zvinhu zvandiri kuita ndiri kupenga mhani inini, but mukoma nashi chinhu chandaona ndechekuti as long as iwewo kana wakaromba unofanira kuti unge uchiziva kuti haumbofi wakaenjoya upenyu, nekuti ndine nguva idzo dzekuti most of the times ndinenge nditori pakati pekutonakirwa neupenyu. Ndobva ndatotanga kutofunga kuti saka ndinofanira kuti ndinge ndichizopenga futi. Ende kana ndatanga kupenga, godobori avo vakandibatsira vakatondiudza kuti hazvina guarantee yekuti once wapenga unozoita right, hanzi zvinongobvawo kuna musika vanhu. Saka you can just imagine vanhu vaMwari kuti unotanga kupenga uchipengeswa nemweya wechikwambo, apa zvisina futi guarantee yekuti mushure mekunge wapenga unozoita right zvekare. Saka hanzi mweya waMwari ndiwo unozotongokunzwirawo tsitsi kuti uyo ashungurudzika. Then Mwari vanobva vazotumidzira, hanzi vanotumidzira ngerozi dzavo idzo dzinozouya dzichizondisunungura. Zvinova zviri zvinhu zvokuti zvinondirwadza mukoma nacho kuti nezvose izvo zvandakaita, but still ndakaudzwa nagodobori vaya kuti ndinofanira kuti ndige ndichizomirira kuti Mwari vange vachizotumidzira ngirozi dzavo kuti dzinge dzichizoya kuzondinunura kubva nemweya uyo wechikwambo unenge uchindipengesa. Zvinongoti kana zvandibata zvinenge zvatondibata mukoma nashe, panenge pasitomborina rewind. Ndinofanira kutoti ndige ndichitopenga kusvika nguva yacho iyo yandinenge ndatarirwa nemweya wechikwambo kuti ndige ndichipenga kusvika yakwana. Nguva yacho inoti kana yakwana paya ndinobva ndatonzwa kutoti ndinenge ndatova right, ndobva ndatovhunduka paya. Then ndinowanzokuvhunduka huri usiku, ndobva ndatanga kutingura iwe ndichibva kunzvimbo uko kwandinenge ndinenge ndava kutorangarira kuti kumba ndekupi. Ndinotingura mukoma nashi ndobva ndadzokera kumba. Asi chandakaona ndechekuti each and every time panguva iyo yekuti ndinenge ndava kuda kunoita right, ndinototanga kutopenga ndichitofamba ndichitoenda kudhuze nekumba. Then ndinozoti kana ndava pedyo nepamba ndipo apo pandinozoita right. Ndobva ndatosunungurwa paya, ndobva ndatoenda
kumba. Kana ndasvika kumba zvekare ndine dzimwe mhiko idzo dzandinadzo dzandinofanira kuti ndige ndichizadzikisa zvekare, then ndobva ndatanga kurarama life yangu as a normal man. Ndo upenyu ihwohwo hwandinorarama. Ndinorwadziwa chaizvo nevakadzi vamwe avo vandinodanana navo. Vakadzi ava vazhinji vacho havatozvizivi kuti mhiko dzangu ndidzodzo dzekuti handifaniri kuti ndinge ndichizoroorwa. Nditori nevamwe vakadzi avo vanotomanikidzira kuti vanenge vachida kuenda neni, kungava kuri kumasowe kana kuti kupi, vachifungidzira kuti kana tikaenda kumasowe then tinokwanisa kuzoroorana. But chavasingazivi ndichocho chekuti inini handitendedzwi kuti ndinge ndichiroora, nekuti ndo mhiko dzangu idzodzo. Ndakaromberawo kuMozambique. It is a very long story, zvekuti kana ndikatanga kukurondedzerai zvose zvakaitika apo pandakaenda ndikanoromba kuMozambique, ndinokwanisa kugumisidzira ndatopedzera vanhu nguva yavo. But ndakaromba mukomanashi. Mukunoromba kwangu ndine gona randakapiwa, uye zvekare mugona imomo ndimo umo mune mweya wemurume uyo akagadzirwa kuitwa chikwambo changu, anondipinzira mari mabhizinesis angu. But murume uyu achizonourawa ainge achipenga, ndokusaka ndichizopotawo ndichipenga dzimweni dzenguva. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, asi chokwadi ndichocho mukomanashi. Vanoda kuromba, aiwa, rombai zvenyu, nekuti kana ukagara wabatwa nemweya wekuti ndafunga kuromba, munhu iyeye hamumbofi makamudza otherwise. Anozoti kana aromba paya ndo paanobva achizoona kuti it is a different world altogether. And ndakatoona kutoti kana wafunga kuromba, paya paunenge uchitsvaka n'anga dzinokwanisa kukurombesa, one day is one day. Unokwanisa kuita nguva yakareba uchidyirwa mari, but nerimweni ramazuva unozosangana zveshuwa nemunhu anozokurombesa. It's like mweya yacho inenge yava kutokudana, yava kukuda zvekudaro. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Pakaipa. Yo.